Madzimai oye! Dubai oye! Taudzwa zveDubai handiti? Ndiri pano. I'm going to deliver a speech. The speech by the Home Minister of Women Affairs, Community Small and Medium Enterprises Development, Senator Monica Mchangwa. Saka ndiri pano ndichaverenga speech yavo sezvazviri. I'd like to write on the previous protocol already observed. Ladies and gentlemen, today we gather to commemorate International Women's Day, a day that celebrates the social, economic, cultural, and political achievement of women and girls around the world. This year's theme, all women and girls' rights, equality, empowerment. Nofuka pagotaura imwe theme yataurwa naDr. Magwenzi handiti iya yeUnited Nations yandataura mukazoti ko zvasiyana sei. Serves as a powerful reminder of the ongoing struggle for gender equality and the importance of inclusive and collective action. As we stand here today, we recognize that women and girls continue to face significant barriers to achieving their full potential, from discrimination, laws and policies to social norms and stereotypes. Women and girls are often marginalized, excluded and silenced. However, we also acknowledge the incredible progress that has been made towards achieving gender equality, and we celebrate the courage, the resilience and determination of women and girls who are driving this change. Esteemed guests, in Zimbabwe, we have made significant strides in promoting women's rights and empowerment. Our constitution guarantees equal rights for women and men, and we have implemented various policies and programs aimed at promoting gender equality. However, despite these efforts, women and girls in Zimbabwe continue to face significant challenge, including limited access to education, healthcare, and economic opportunities. Ladies and gentlemen, the government of Zimbabwe recognizes that women empowerment is not just the right thing to do, but is the critical ingredient in the fight against extreme poverty, illiteracy, hunger, and malnutrition. As such, it has made several notable achievements in empowering rural women in order to address the above challenges. The Ministry is providing awareness and training to women on climate change mitigation and adoption, and this is the key building resilience to climate change. The Ministry also collaborates with development partners to increase women access to renewable energy sources so that they move away from traditional methods of cooking that can affect the health of their families. Additionally, installation of solar-powered bores and irrigation schemes has mitigated against the effects of climate change and improved livelihoods. In order to improve women access to sanitary wear, my ministry, together with the development partners, are training women in clubs and girls on menstrual health and hygiene and the production of reusable sanitary wear. This year, over 2,000 women and girls have been trained and supported in some provinces, and training will continue until communities are able to reliably supply the much needed sanitary wear. The Ministry, in collaboration with the development partners and financial institutions,
have established microfinance facilities aimed at providing affordable loans to women, enable them to carry out income-generating activities. My ministry provides loans for income-generating projects or a small business through 4 facilities, namely the Zimbabwe Women Development Fund, the Zimbabwe Community Development Facilities, Women's Microfinance Bank, and SMEDCO funding facilities, which are meant to cater for women's financial needs. Ladies and gentlemen, as we move forward, it is essential that we prioritize the rights, equality, and empowerment of all women and girls. This requires a comprehensive and inclusive approach that addresses the intersectionalities of gender, race, class, disability, and other forms of marginalization. We must work to dismantle the systematic barriers that prevent women and girls from achieving their full potential and create opportunities for them to participate fully in all aspects of the society. To achieve this, we must promote women's rights and 1. Promote inclusive and equitable education. Ensure that all girls have access to quality education from primary to tertiary level, and that education is responsive to the needs of the girls with disabilities. 2. Support women economic empowerment, implement policies and programs that promote women access to credit markets and technology. 3. End violence against women and girls and strengthen laws and policies to prevent and respond to violence against women and girls, including domestic violence, sexual harassment, and human trafficking. 4. Promote women's participation in decision-making, increase women's representation in leadership position, including in politics, business, and civil society. As we commemorate International Women's Day, let us recommit ourselves to the pursuit of gender equality and the empowerment of all women and girls. Let us work together to create a world where women and girls have equal rights, opportunities, and freedom. We owe it to ourselves, our daughters, and our sisters to create a brighter future for all. A future where women and girls can thrive free from discrimination, violence, and marginalization. Distinguished guests, I now declare the 2025 International Women's Day launched. I thank you all. Thank you so much, our guest of honor. Vandaona kuti sinzi musingabatike zvekumhanya neutekwa-tekwa netsamba yamaverenga nechigaro chamugere. Chinopisa. Tikumise ipapo muchigamuchira chipo. Muruna muritso! Chipo chinoera chimuya kunogamuchidzwa kuna amai vedu. Mururu ana mai uko! Nyatsoona ana kamerameni wazviona here izvi? Kana takumasondo asiri kunyatsoona. Imbovhara umbrella mbijana. Zvazvinobatani vakomana vebhendi maenda kupi vakomana imi zvinhu zvacho so. Chinaka music. Vakomana zvazvinaka music. Aiwa vanijeras. Kajepi iko kai kanongoita kuti akomana kuti zvingoita zviitike so. Muruna muritso! Zvakanaka kuda Women Empowerment Trust vagamuchirwa. Aiwa tinozvitenda. Ndoda kutenda vemanake entertainment pakutenda chiremba nechipo chenjamandipa chagara ndichikurangarirai ndikangobvura asi kuziva kuti munei asi ndikangoti ndikatarisa kudai ndechingoti manake ndikatarisa kudai chingoti manake maita henyu mama Kuti pasi pemango ndepembwa hapachatandarwa kudii kutini amai vava ndo vakasimudza anonzi Dr. Sibongile Sokani varivo
director or the president of Manake Empowerment Trust. Saka nguva ino nekuzara kwayo tichangova 5 minutes havapedze kambo kavo vangorova Manake kuti nguva ino tivasire tongoti mwaja nochimbotwasadzawo makumbo tichitamba neMamai. Munhu wese simungawe chimbofarira Manake izuva ravanhu nhasi. Sumuka kani mudzimai wanhasiwe, sumuka chiwani. Daizai vakuru vangu vaerese nzira yangu zvakawanda ndozvireva kana ndichinge ndatsoka. Daizai vakuru vangu vaerese nzira yangu zvakawanda ndozvireva kana ndichinge ndatsoka. Totika Manake, totika Manake, totika Manake, Manake machembere Manake, totika Manake, totika Manake, totika Manake, Manake machembere Manake. Mimi munokupambira mundoshengeza, reva kaini nemwezi mipfumbamwe. Oye machembere, yangu natema maizwa. Mimi munokupambira mundoshengeza, reva kaini nemwezi mipfumbamwe. Oye machembere, yangu natema maizwa. Oye masawira, oye chikurasira, oye kamarunge, atekane mama yangu. Oye masawira, oye chikurasira, oye kamarunge, atekane mama yangu. Manake pazvese songu yatokuremekedzai ikari ndokungatatanga ndechekuti machembere tinoremekedza machembere edu ndimi madzimbuya azuro akaita tivepo isu vana vedu
vamava kuona kuchinimidza kudai takabva mumbereko yenyu imimi machembere. Tozoti isusu vana vechidiki vakabarawo vana vavo, inisa manake mangondinzoti ndiri dhokta, muri kungoona ndiri munhu anoda kutapirirwa. Hazvireve kuti kutapirirwa kushata, hazvireve kuti kutapirirwa kurasa unhu, asi pane pamwe paunokoka kutapirirwa kuti Satani anyare. Pane pamwe paunokoka kutapirirwa kuti vari kunze vashuwire kusvika pedyo nekutapirirwa ikoko. Vakadzi vanhasi, imi manzwa chete, vane nzeve vanzwa. Isu sema-motivational speakers handipo pakudzokorodza. Mazvinzwa kuti dare ndereNotoni, meeting neevents ndeyeNotoni. Zvairi yeNotoni yakabata mukadzi wese weNotoni. Ndofunga matoona kuti takawanda ma-stakeholders ari pano. Vakadzi vari kuzviitira mukuburikidza nezvavakapindana nazvo. Izvi it's a call. Manzwa, haungopinda kuve mumatsiri munomu kunzi ndiwe president wemanake kana kuti director wemanake pasina chakudaidza. Pane chinenge chakudaidza. Handiti manzwa matestimonies anga achitaura. Akadaidza umwe munhu kuti aite zvimwe zvinhu. Saka ini samanake ndakadaidzwa kuburikidzana nemhuri yeNotoni. Ndiri mai vanotakura vana vakawanda. Ndiri mai vanotakura nherera neshirikadzi. Asi ndakati handitakure nherera dzekumba kwedu, ndichatakura nherera dzemudunhu redu, dunhu reNotoni, neshirikadzi dzemuNotoni, nevanotamura vemuNotoni. Saka iwe seNotoni, bvuma kutakurika, bvuma kuumbika. Tisu vanhu vacho vanoita kuti Notoni isimudzirike. Mudzimai takanzi musha vakadzi. Pawakanzi musha mukadzi, zvaireva kuti ndiwe unotofanira kuratidza kuti paite musha. Saka Notoni kuti idaidzwe seNotoni, zvinotoda isusu vakadzi vakasimba, vane chiganda Goriath chekusateerera vanotsimbirira vamwe. Taramba vanotsimbirira vamwe muNotoni. Simuka iwe semunhukadzi, nezvauri kuita iwe uri rimwe gumbo richasimudza rimwe gumbo. Tsoka dzako dzine umwe anoda kutsika mushure kwake. Saka tiri kuda kuti tisimudzirane. Taramba vanorira ngoma ichiti pangu pangu, zvazviti pedu pedu. Ndokurira kwengoma dzevanhukadzi. Nekuti ukaona mukadzi achibika, anobika achiziva kuti vaeni vachauya. Haabika achibikira vana vake chete, anobikira nevaeni vaasina kupiwa appointments navo. Saka tiri kuti Notoni, kuti tisimudzire Notoni, tibvise madrug and substance abuses, tidzinge GBV, tidzinge kushupika nekutambudzwa kwevanhukadzi. Tisu isusu vanhukadzi vacho vane zvavari kuita. Tisimudzire vamwe vedu. Vamwe varipo kutsikirira, asi ngatisimudzirane. Nekuti kufara kwauyu newe unosarawo. Saka ndiri kuti semanake yakauya muNotoni sekolo yekungoda kuchinja Notoni nezvairi. Ndinobata mabazi ese. Ndofunga vanondiona ndinongoti kamushina kadiki asi injini ihombe. Inotyisa. Nekuti handina pandinoti handisvike. Handina pandinoti handikwane. Kwete kuti ndinazvo asi ndine nharo nezvine nharo. Vachene. Nharo nezvine nharo. Usimudzire umwe wako. Hazvinakidze kuonekwa ndiwe une pfuma, ndiwe une ufumi, iyo nzvimbo yaugere ichitambura. Unosekwa nekuti uri kubva munzvimbo yacho iwewe. Hazvinakidze kuti mumba mauri kubuda, obuda uchisiya nzara, kuti unofadza vari kunze. Nekuti anosekwa ndiwe wadzoka. Udzipa.
Dambudziko haripedzwe nekutizwa, rinopedzwa nekumirirwa. Know the solution. Face your problem and fight it. Thank you. Fight it with confidence. Hazvisi zvekungomira kuti hanzi zvichati zvoita. Mwari vakati vanobatsira vanozvibatsira. Havana kuti ndinamate nokubatsira. Vakati aiwa, ndinobatsira chinoda kubatsirika. Saka imimi vanoda kubatsirwa, bvumai kubatsirika. Bvumai kubatsirika mobvuma kukura. Ndafara nekunzi tanzi madzimai tafananidzwa naDhibhora. Titori maDhibhora. MaDhibhora vanoenda dzayoja vanozviziva. Indakasiya hangu gara. Zvakandisisa. Siyai zvakadaro. Asi ndiri kuti kana uri Dhibhora, kana wakazvidaidza Dhibhora, uri Dhibhora kwese. Wanikwa kwese. Varume tinovada hongu. Dzimba tinodzida hongu. Asi dzinokuda kana uine zvawakabata. Dzokuremekedza kana uine zvawakabata. Ukaona achiti vadzimai vangu vari apa, anenge achiziva kuti wakatakura chiremerera cheudzimai. Pane kuti uzongonzi hameno ipapa apa. Taramba vakadzi vanhasi vanodaidzwa hameno ipapa apa. Pindai musimudzirike mutakurira. Ndakumbira ndafara chaizvo neNorton Council yatiitira chirongwa ichi chasanganidza vadzimai vane zvipo zvakasiyana-siyana. Chandinoda kukurudzira madzimai, ngoma yako ngaisarire ichiti pangu, ngairire ichiti pedu. Nekuti Norton Town Council yakupa nzvimbo, Norton Town Council yakupa simba, asi zvayakupa simba chisimudzirawo umwe akagara apa. Nyika inovakwa nevene vayo. Tisu vene vayo. Hapana patichatarisa nyika kuti itigamuchidze, asi ndiwe uchagamuchidza nyika. Ndozviri kurehwa izvozvo. Manake inotaurisa. Ndiri dokta, yediwe ndiregerere. Ndiri dokta, ndiri pasta, ndiri tichi, ndiri kansi, ndiri Thank you, Director Sokani. Thank you. Nditenderei ndigamuchire nekukwazisa vakuru vedu vari pakati pedu. Ndaona tina deputy mayor, tine makanselas atinavo eNorton Town Council, tine vatungamiri vebato riri kutungamira nyika veZANU-PF vari pakati pedu. Ndinongoti tinokuchingamidzai. Nditenderei nditi madzimai makaropafadzwa, nekuti ndimi vanhu vanotungamirira zvaishaurwa naofisa zvezveichokwadi, kuti ndimi vanhu vari kutungamirira nyika. Kana makatozvitarisa ipapo pakapa, ndimi masaja chaiwo chaiwo, kwete yekunyepedzera. Nditi ndimi chaiwo chaiwo vari kutungamira nyika. Bandauya nenyaya yakanaka manje. Ini ndinoitwa Abigail Chikobi Stephen kuriko kwandakaroorwa. Ndinovimba vakawanda vanondiziva mukushanda mucommunity, uye ndinoshanda kuofisi yaimbova vanga vari MP vedu Honorable Temba Muliswa, uye zvekare ndiri ward chairperson. Pane inonzi development committee, anoti maward kwenyu munawo here makomiti wayo. Kune inonzi ward development committee yenzvimbo yeward yamunogara. Ini ndiri chairperson yokuward 9. Zvakare ndiri Zimbabwe ambassador weprogram inonzi Women Worldwide Do Dubai. Ndoyandauya nayo nhasi. Inonzi chii? Women Worldwide Do Dubai. Maibasa? Women Worldwide Do Dubai. Saka pandakaitwa ambassador ndakafara zvikuru.
ichocho chinhu chakanaka chinotungamirwa naDr. Abigail Magwenzi vanova ivo president and founder. Mudzimai anoshamisa uyu. Vamwe munongwazira kufasa handisi. Ndofunga muri kutoshamisika kuti kune women worldwide do Dubai futi. She's the founder and president. Ngativaroere maoko. Saka chirongwa chandauya nacho manjeka. Muna February ndakaona mukana wekuenda kuDubai. Pamwe chete naDr. Magwenzi nemamwe madzimai emuZimbabwe, including Auntie V vari pakati pedu. I want to tell you kuti kunoendeka. Madzimai ari panapa madzimai akachenjera zvekuti mune mukana iwoyo wekuti muti kana mapedza manje zvekushanda izvi maita zvamaita, you need to go and explore the world. You need to go and see the other side of the world. Modzoka mane mindset yakati siyana izvi shoma yakuenda pamberi shoma pane pamuri. Saka iko zvine izvi tikutogadzirira kudzokera futi kuDubai, and this time manje women wedu takamuti we ana WO Rewatated plus MEN kuratidza kuti nevarume futi they are free to go kana vachida kuenda. Saka namuchida kutoita munotita kanzatu mukaenda baba naamai muchinoonesana mese mindset ichodzoka yachinja. It's possible. Dzimwe nguva unogona kutongofunga kuti pamwe inini the best I can do is to go to South Africa kana kuBotswana. But you can go as far as you want to go with women worldwide do Dubai. Unogona kusvika kure semudzimai. Zvakawanda manje ndoda kuti kana izvezvo muna August September, kupera kwaAugust naSeptember togadzira kuenda kuChina. Women worldwide do China futi. Saka ikoko manje hatingonotambe. Kunoitwa maconference anosiya simudzira mudzimai. Kunoitwa mabusiness ekuti unoratidza kuti ichinotengeka pakati, ichinotengeka pakati, tobatanidza tese, todzoka tane zvekutengesa zviri mumacontainer. Ndikutaura nyaya yakanaka. Inyaya yekuti usambozvitarisira pasi. Chokwadi. Usambozvitarisira pasi. You can go to Dubai, you can go to China. You can go anywhere because mudzimai hanzi ndiunosimuka uchitidziya handiti. Isu taidzidziswa kudhara kuti hanzi mumwe mudzimai hausvike 5 o'clock usati watenderera pachivanze. Unobva zvaitirwei so that you claim your territory. Unoclaim territory yako so unotenderera nayo uchiratidza kuti ndini ndakatsika panapa, ndini muridzi wepanapa. So right now zvandoda kuti tiite manje kune veyo vanonyatsoti inini ndinokuenda kuDubai, inini ndinokuenda kuChina. I'm telling you pamunobva ikoko nyangwe mane 10 years muchita zvamuri kuita munodzoka muine Dubai is a mindset. It's just not a destination. Ukoko unotodzoka pfungwa dzagwerengeka wakufunga zvinyowani. Saka munogona kundibata panhamba dzinoti 0771 0771 939 939 522 522 0771 0771 939 939 522 522. Next it's March 2026. Takutobuka varuda kutoenda izvi zvari kutogadzira. Saka chindibvunzai manje kuinbox wangu kuti nhai Abi wataura nyaya yakanaka, tinoenda sei kuDubai? Ndikuudzei, we want Norton to be iyo ine vanhu vakawanda this time patinoenda. Enda kuti makansela angu ese echidzimai tiende nawo. Saka deputy mayor rongai nevanhu venyu ava tinoda kuona kuDubai. Dubai murana muridzo. We are Dubai. Makadi ana mai vangu. Chiripo makadi yenyu. Makadi ma business people. Ipapa ndau kwanza. Makadi ma business ladies. Thank you. Makadi ma business ladies. Koma MC makadi. Ma MC manyama. Amen. Zita rangu ndinonzi Rebecca Mukwaira. Mama kaza kunanzoka uliza. Amen. Inini ndinoshanda namabasa akawanda. But regai ndite zvandadaidzirwa pano nhasi kuti I'm a motivator, mukurudziri wemadzimai. Amen. Mudzimai zvakakukoshera kubata Bhaibheri pana Proverbs 31. Inoti mukadzi uyu haachechana. Ndiye anotanga kumuka, ndiye anopedzisira kuvata. Nekuti haachekushanda. Saka ndafara ndichiona madzimai vakabata mubato wemaoko. Vanhu vari kuenda kure nemubato wemaoko. Mudzimai
word or kusiya mashoko maviri ekuti mudzimai takaroorwa kana kuti pandakaroorwa inini kuchiwe shoko handiti ka kune vakatarisa vakati ndiye here muroora aroorwa pano kune inonzi talking eye yekuti anokutarisa kubva pasi kusvika kumusoro oti haana kufanira kunge ari pano amen saka iwewe pawakapinda musha mawakawanikwa wakanzi hauna kufanira but tinotenda Norton Town Council yakakwanisa kuti motivate kuti tigone kubata mubato yemaoko handiti ka vagarisani vedu vakanselasi mahonorable machi handiti tikakwanisa kusvika pamalevels ekubata chiendeke nemaperfume aya kuna tete vaivai vakangokuti ndiye mukadzi wacho unoti tete ropafadzwa ineka perfume handiti ka kana watanga kupa ndo vatadzo advertisa bhizinesi rako maibata muna kufara varoora vangu chi takakupa akatanga kukudiscourage pawakapinda mumusha mawakapinda amen kana watanga kupa yeye jehovha vanotanga kuropafadza mabasa emaoko ako amen inini ndinoshanda rimwe bazi National Federation of Grassroots Women's Club in Zimbabwe handiti ka tichisimudzira mabasa emaoko emudzimai shanda hama shanda hatichada madcc madhedhi chakati chapera mukadzi anenge ari muzetarapi kumuka nekurara akangogara mukadzi ngaazvibatire nemaoko kana mapedza kudai so muri mumagroups imboenda kumba unozvimiririra uri wegani uchiita ndaona fishpond madam Guza, thank you so much but kudzimba dzevanhu ngavave nekafishpond kake ega amen kekuti anopota achitengesa fishi idzodzo asamirire dzepacooperative kana akumba okohwa dzake amen nguva yanguka ndo yandakuroverwa maoko nevandipa chimuti nhamba dzangu 077 674 199 munondikoka pamunoda kama umc hanzi chipo chako chinokwanira nzvimbo inini ndinotokwira ndege nekutaura uye vanotauravo zvotoita chokwadi murona muridzo